Kunzi mune rwendo baba. Nichokwadi. Rwendo rwekuenda kuSouth Africa kwatakatumwa nemweyamutsvene. Miri kwaLimpopo. Aiwa, tinotenda. Taida nazonzwisa kuti baba kuSouth Africa uko makatumwa nemweyamutsvene murumboda vanhu vakambonatsoita sei? Vanhu makereke akaita sei kana kuti imi magara makokwa ikoko? Takatumwa nemweyamutsvene. Kureva kuti hakuna akatiedza. Tiri kutumirwa vanhu vese. Mwari mweyamutsvene haana marudzi. Haana mhosva nemakereke. Haana mhosva nekuti maZimbabweni here kana kuti vagari vekoko. Vane nguo chena here vaposwa kana kuti havasi. Takatumirwa kune munhu wese achatenda kusangana nechiremba kuti aponeswe mukati mematambudziko. Asiri matambudziko evanhu chete. Shakatiudza kuti kupandukirana kurwisana kwavanhu vechitema kungakura muAfrica. Nayo Africa yedu kuSouth Africa tiine chiratidzo chikuru chekurwisana kwavanhu nekuurayana kwavanhu mukati megore ratiri. Zvingapfuura makore, zvingapfuura zvinomboonekwa zvichiitika mungoti vana xenophobia nechi. Asi mweyamutsvene achitiratidza akati kunoda kutotsikwa kuiswe minamato kukumbira mweyamutsvene kuti nyika iyoyo ivanzwe isunungurwe. Pamwe patira unotonzwisa baba kuti pamuri kuenda kuSouth Africa ava muchatora nguva yakakura sei muri muSouth Africa? Nguva ndeyaMwari. Tinotenda. Hatina nguva panyika. Saka basa rese nderaMwari. Hatina basa panyika pano. Asi chivimbiso chandingangovimbisa vanhu ndechekuti Mwari mweyamutsvene. Mwari anobatsira mukati menhamo dzose.